yakaitika 2002 kurekana makunezo kushika pa kushambura ma swimming pool tikashira chikafu takuraramiswa nembida neboga besi takuita pressure maline chitukana na maboga wezi chikutwadere pakati ka combination inflation and corruption waenda kutenu chifaro chitune mari yakawanda wanyazotenga ma drinks to celebrate cause washanda mangwana monas omuka mari yacho yakusashanda ameloka na mchikutondera korera paikatsika midzi waitoka pinda uzipatara wainzwa tsisi takata uchoumhoresana nemoko kana kutambidzana maswitsi takunzinga imvura kaiswa mapiriti and I just can't forget operation muramba china iripatsiri pamutemo tikapukanyisa zvikanzisiya marongedza madhina nanhasa umwe munotibakisa motipukanyisa aiwa mune love pazai sasira jalove kwatapa kungoti cheo kwatapa takatarisa kwatapa hatizombotya zviri mberi aiwa handene noise takatarisa kwatapa takatarisa kwatapa kungoti cheo kwatapa hatizombotya zviri mberi chino takatarisa kwatapa takatarisa kwatapa kungoti cheo kwatapa hatizombotya zviri mberi vamwe vakasiwa vazvirema nekuda kwemafights politics. I represent the people nzakuchema kwedu in these lyrics. Vamwe havadi susu chavanongoda mavotes vanodzidzisa mavhivha nemamoto but havana mavotes vakudiridza magreen garden avo neoni misofo vanotipa vochibudza zvavanotipira vanopirira goti vadhina kunetsa chihwindi mapurisa akazara mumarodzi takutonzana sisi unenyekotendereka mumarodzi mbiri ndakaita karansi kutiraya kugadzira zita asi ndikuti mabasa akushaikwa zvakaita 15 bita handina mediatic big influence kuma youths why hapana musafunge mapara